yanguva chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana ingoti turudwe chepachinhoi apa then tozova paka sports check motivational quote of the day nequiz yedu yanhasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekufafedza nekutsutsura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Muri yeZimbabwe ndakachibata chimutendere ndiri mukati mekufamba nacho ndinoziva kuti munenge muri kuenda muri mukati mekutsutsura mukati mekufamba kuti zvigova zvakanaka pakuti icho chimuti chakamira sei. Mukoma KB nozuro dhuma naniko mukoma KB mudara Jesusi mudara Jesusi matwai papa zvakaoma pachikwana hanzi kudizvo zvikanzi ndinofema chimuti ndinodya chimuti ndigochipfeka ndigochifamba ndigochifema zvikazonzi wokupesa riga ringoti upenyu hwese nditori chimuti rikiti bvu. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndingoti mamukaseko matima nawo senyika ino ndinozoti munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho muchida kuziva dziri kuitika matima nawo senyika ino. Ndakataura bari bwezuro muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureva kuti izvo vanenge vachida kuziva tisataura kunyangwe panhefenyuro kuti dzatiri kumhanya nadzo pazuva ranhasi dzakareba sei dzakakura sei dzinorema sei. Muri yeZimbabwe dzinowanikwa paNational FM WhatsApp channel. Hey, vasati vajoina ingoti link pa 0713938538 0713938538. Chinondilakidza mabasa pyo ndechekuti pane vatoona kadzamatomera kudhara kana kuti misoro yenhau yamakavabatira nhasi ndiri kuona vanhu 360 vatoendaka kuti nice one kusanganisira ichi chekuchinhoi chepachinhoi muri yeZimbabwe ndikandikuziise paka chinhoi chiri kuti kudini kwadi muri yeZimbabwe zvinoda kudzikamira zvinoda kutanga waita hunhu kuti kana zvichinge zvakubuda zvakuenda kuvanhu zvikopikamo nezvakanaka. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe kuchinhoi inyaya yakamira yakadai. Pana amai vane makore anokwana kuita iwo 67 years dzekuberekwa asi vane mwanakomana wavo waningati ane 42 years dzekuberekwa. Mwanakomana uyu muri yeZimbabwe akaroora atori nevana vake vanokwana kuita vana asi kuti pakaita matwins ndokuzoita 1 kureva kuti pakaita mimba dzinokwana kuita 3 asi dzakatakura vanokwana kuita ivo vana kana kuti 4 pachirongwa. Asi nyaya inetsa ndikuti mwanakomana uyu akaroora akugara pake ega haachagari kuba kwaamai vake. Amai vake vanogara vega vane imba yavakaita kasamari vane makombi avanotofamba achitakura vanhu kureva kuti vane mabhizinesi uyezve echigayo pamwe chete nemashops. Mwanakomana uyu ndiye anenge achimboshedzwa namai vake achinzi izvo unofanira kuti uye kunoku uchindiribatsira basa chikonzero. Vakomana vebasa kana vasikana vebasa vanogona kundibira vakakuona iwo pachako vanogona kutyasa baba kunyange baba vako vakafa asi kana iwe uchirarama ndinoziva kuti ndiwo mwanakomana wangu. Asi inzwa muri yeZimbabwe zviripo ndezvekuti mwanakomana akazoroora atosvika nguva yekuti vanhu vakawanda vange vari mukati mekureva kuti mukomana uyu zvaanenge akapenyerwa nemvura zvaanenge akarohwa neshura renyika ino wai asingakwanise kuroora akakozoita zvekuti iye atiza pamba paka paine zvinhu zvese ndokuenda kunze kwenyika achibva ikoko ndokusvika chikotora mukadzi asi kuva yakanga ari pamba aiwana mari zvese ndiyangarisa baba chikonzero ndiyagara namai vake vane pfuma yawe asi haanokwanisa kuroora but pakambobuda achidzoka ndio pakabva roora. Aroora mukadzi wake achiti mama kwandakafamba uku aiwazve ndakambonobatawo mari dzinonzi dzangu kuti dzoti munotanga mandipa. Saka ndafunga nditiwo mushasve sababa amai vake havana kugamuchira nemufaro asi akaenda kunoita musha wake. Aita musha wake ndo pakaita vana vanokwenda kuita iwo 4 but pavana ava 4 mukoma KB mukomana uyu akarwara nyaya yekuti iye aienda panguva yevanhukadzi but iye ari murume then uroshoweri benefo wakachwera kebili kimasha Zimbabwe hati reporting to the angel. My God mukoma KB izwa zvazoitika mukomana uyu. So mukomana uyu pakatanga kuitika zvinhu izvi zvakaitika ari kubasa rimwe rake ranga akushanda rekuti aitomboita kuti akaenda kunze kunze kwemusha wake asi muri nyika yeZimbabwe anogona kuzokana paweekend zvaitika zvokuti aiti ndozvandiri kuita but anoti iye ndakanyara kuudza mudzimai wangu kuti ndikaudza mukadzi wangu sezvo ndiri murume kwandirofamba ndine dzimwe tutsuro tandirombomutsawo asi kana ndamutsa tutsuro kuti hapana pandingasvika kumba ndichitika tsuro ndakamutsa katsuro musango ndikatukadya ikasina kumhuri hazvitauriki. Saka iye akabva funga dzimwe dzenguva mandiri kufamba umu patutsuro twandirombomutsa kuti ndopakabva dambudziko. Saka ndikaudza mukadzi wangu so iye akazotora nguva yekuti 3 months mukoma KB asingaudze mudzimai wake kuti ndozvandiri kuita asi kuti akasvika mumba anoti veduwe ndofunga kubasa kwandira pamusana
muwesi kudaisoni mu ndiri kurwara achitira kuti asawane nguwa yekutamba nemudzimai wake achitira ndikatamba nemudzimai izvo zvinonda zvakari kuchi kumudzimai anozobatwa so amai vakazosvika pakuti mwanangu wandiurayira basa uri kuzvizera uri kubva zvakabva panapa iwe verenga motokari tanga tine motokari ngani tanga tine mabhizinesi mangani wona zvinhu zvakagara pasi zvingani zvese zvakagara wabva panapa unoreva here kuti iwo ndiwaigona kurana bhizinesi yangu darika inini nekuti paukasiya iwewe wona ndine zvandakaita ini pachangu pakuti ndikurarama newe ndine kubata kwandakaita asi ndakati izvo ndakanzi unofanira kuti muise mwana wenyu wamunofungidzira kuti ndiye mwana wenyu munogona kubata naye ndakaona iwe semwana komana wangu mukuru ndobva ndaisa zita rako iwewe saka pandakagadzira basa rangu neminamato yangu kana mishonga yangu ndakaisa iwewe kuita kuti kana inini ndikafa ndouchasara uchirana chinhu saka ndakakuisa apa saka kubva kwaukaita iwewe ndonyaya yakuitika yekuti iwewe iko zvinozvi bhizinesi rakudzokera kumashure saka bhizinesi iri ukazvitarisa iwewe pachaita chirwere chinoitika pauri chekuti unokwanisa kungorasa ropa zvisine kuti urikuda mututu here zvisina basa kuti kana ukaenda kuchimbuzi unorasa ropa here kana kuti ukaenda kunorasa mvura unorasa ropa here kana kungokuvara uchibuda ropa nemunzeve kana mumhuno nyaya iri pauri ndeyekuti uchaona ucharwara chirwere chekuti izvo unogona kungoti pauri nguva nemisi unenge uchirasa ropa ndopakaza kuti wo ndokusaka inini chitingaenda kunoita wiwi dzimwe dzenguva ndirasa mvura ivo amai ava mukoma KP vanga vane chirwere nyaya yake iripo ndekuti mukomana ainzi hafanire kuti aroore anzi hafanira kuti aroore pakabva patoiswa nyaya yekunziso upenyu hwake kana sikafanire kuroora hatofanire kuita chinhu chinonzi bonde but amai ava vakaita mishonga yekuti izvo mwana wavo ave nemunyama asamira nemukadzi asadiwa nevakadzi asi iye pachake havana kumuudza kuti mwana wangu kunyange ukazoona anokufarira usaite bonde ndozvakaita nemishonga vakaiita vega vakaipasisa vega vachitaura nezvemwana wavo but mwana wavo pachavo vasina kumuudza mukomana uyu paakazotiza kuenda kunyika kuSouth Africa akanga atoenda kuchechi kumwe musikana waaitamba naye vasiri mukomana nemusikana vasingadanane asi vachiwirirana ari posi yomwe mukomana ndiye akati mukomana wangu atachazozvitora nokuti haagari muno muHarare saka ari kuuya nhasi saka paari kuuya nhasi atanoda kutiona tiri tese saka kuti tioneke tiri tese ndoda kuenda kuchechi ndokumbira kuti ndiende newe kuchechi kwedu ndo maindiro akaenda kuchechi mukoma achikona kuti muchechi mukoma KP dhumadhumanisana ngutso zvikanzi panyika pana usi kurarama unotika zvakati unorota zvakati uchiita zvakati upenyu hwako hausi chinhu wakabatwa nyaya iri panapa ndeyekuti munamati watakupa panapa itombotiza pamba kuti urarame munamata uri ushana uri pamba uyu wanike shamwari iye paikazoyatura musikana wayo ndoyainda kunze kwenyika ndobva taura dambudziko rake zvikanzi hona iwewe ndinokutuma kumusikana wangu uchindiitira zvakati aiwa ndinokusiya siya uchifa handisi kukusiya ndiri kuenda newe ndokutambiswa bhodha mukoma KP asina passport ndobva aenda ikoko ndokwaakandogara agara ikoko achibva azodzoka achidzoka mukoma KP amai vakandoziva zvikuratidza kuti ndiye mukadzi wangu uyu anzi amai pavakaudzwa mukoma KP nezvemukadzi ndokubva vadona kumbofenda zvokudirwa mvura vachipepuka zvikati kurisai uchipatara zvikanzi kwete ndinoziva chandidonedza musaita sei musanenesa saka mishonga yabva kukanganisika saka iko zvino zvimanje amai ava vakaudza mwana kuti zviri kwauri kuti inini ndife kana kuti iwe urarame kana kuti nditambudzike zvaunoona asi ziva kuti ndakakubereka inzwa dambudziko riripo inini mai vako iko zvinozvi handichisina nguva yokutevera kuenda panguva yevanhukadzi pasangondibatira ndakutoenda asi ropa randinorasa rakawanda kudarika ropa raunoziva nguva dzese kana ukaenda kuchikoro ndiri kurasa ropa rakawanda kupera kwandiri kuita uko ndogona ngomboka ndakafa tarira ndichisina mvura mumuviri nemhaka yei ndiri kuenda panguva kana katatu pawiki kana kuti handizikani pazuva ndogona kuenda zvakanyanyisa 67 years but nyaya ndiri kutaura panapa ndeyekuti mwanangu ndakataura nevakandibatsira pachinhu ichi mari yavari kutaura nekuda ndinodzokera pasi sokuti ndirogona kunyara munyika ndinoda kuti umbondibatsira iwewe kwanzi iwe kubuda kwaukaita pandiri ndakabva ndakanganisa zvinhu zvese saka ndinoti ndikaenda panguva iwewe kuti zvidarike nenyaya yekuti ndikakubvisa pandiri iwewe unofanira kuti uye uchiyamwa mukaka kwandiri kuyamwa zamu rangu saka zvinoti amai vakateka kuenda panguva vakaona ropa rakuda rakanyanya kuwandisa vanoshevedza mwana kuti mwana wavo aite sei ayamwe akangova yamwe chete mukoma KP zvapera so mukadzi muroora
anditi anoenda kuchechi ndokunoudzwa nyaya ishi audzwa nyaya ishi kanzi aiwa usabude pachena but taimira ukanzi murume kwacho ndikuenda kwa mai ndikuenda kwa mai zvinhu zvasikumbovanzika izvi imbotevera rimwe zuva unozvionera ndokutevera mukoma KB wanike mwana mukoma KB akatozvambarara nekuda kuti munhu mukuruka bhodhi yese iri pasaidi iye akazvambarara ari pazamo ari kuyamwa pana mai vake akati ndicho chichi ndozvanenzwa kezve no iye pachakakanzi usapopote ende haisi mhosva nenye kuti amai vake pane zvavari kurusa tisadeke paari but iwewe kana wazviona chitangira ipapo so muroora manje anga kuti mukadzi murume akangoti ndikuenda kwa mai wenzi wo hapana kwauri kuenda kusvikira amai vazouya vega kuzoudza muroora kuti amai ini ndinoda kuti murarame ende nemi mikasira kugadzisa zvinhu zvenyu nokuti uyu mukadzi wangu ane kodzero yekundiramidza zvichikonzero kana panyika mutemo wenyika kana kuti mutemo wechivanhu chedu kune zera rangu richayamwa here saka iko zvino zvemuroora akabva anzi izvo ndiri kukumbira kuti inini ndisati ndagadzisa zvinhu zvangu ndokupawo imwe imba kana uchida kuti murume wako aite achiyamwa ake kana nditaka kurwara so muroora uyu ndokuenda kunoudza vabereki vake vachibva vati usati kupiwa urombwezve siyana nazvo kana uchinge watora ndezvako ndezvemhiko yavo kaizvi iwe ukazvitora wabuda iri mumhiko idzi watojoina mumhiko saka murume weiko zvinozvi ndiye azounza nyaya nemudzimai wake achiti amai vangu inini ndikarega kuita izvozvo vanogona kutofa ende amai vari kundiudza kuti mwanangu ndakakuita sei ndikakurera ndini kusvika pauri nhasi ndini ende pandakaita zvinhu izvi ndaitoitirawo kuti iwewe kunyange ndazofa inini usare uri mubhizinesi asi dambudziko rakaita nderekutini havana kundipinza mubhizinesi ravo ende havana kundiudza vakandipinza but havana kundiudza ndo zvazviri nokudai vakandiudza ndaigona kuramba kana kubvuma asi apa ndakufira nyaya isingarizve but honai iko zvino zvaamai amai vapera amai vari kurwara ndikasaenda kunomwa mukaka inini amai vangu vanofa ndoita sei mudzimai achine murume wake ari kuda murume wake iye murume ari kuda mudzimai wake but vari kuti isusu hazviiti kuti uende kunoyamwa mukaka kuna amai vako nezera rako hanzvadzi dzaamai hama dzaamai dziri kuzviziva here isati yaendeswa amai kutotsika madziro kuti zviziso hanzvadzi dzavo vari kutoramba nokuti muroora ndakatomboti rega ndikwana sekuru tonovaudza kuti isusu mangwana usazonzi watenda bozo vachakunyepere mangwana kuti wakatuka ukavatuka kana kuti unezvawakaita ngavaende vanoudza hama dzavo kuti ndo vane zvavakaita iwewe saka ikuti ndozvo vaakurwara vana sekuru voziva kuti kana waramba iwewe hauna kuramba but uri kuramba kupinda muurombwa kwete kuramba kuti vararame but uri kuramba kuti upinde muurombwa ndobva varamba amai vakatora urombwa vakatora mushonga uyu kupi mukoma KB vanoti ivo vane mukadzi wavaitamba naye aive nemabhizinesi nokuti mabhizinesi ava amai pavakamaita vakamaita murume watofa murume wari mupenya vane chinhu changa inacho murume wavo afa vane mukadzi wavaitamba naye aita zvokuenda kunohota kunze kwenyika achidzoka akaenda nyika dzakawanda ende amai ava pavaifamba nemukadzi uyu vainzi iwe une passport ndinenge ndichikutuma kana kuti uye wakatakura rimwe goods nekuti iwo pachako unozvimirira pavaifamba nemukadzi uyu ndopakasaka kungosimuka mukadzi iye ndiye akavajoinisa mukadzi uyu achiri mupenyu munhu akavarombesa mupenyu here mupenyu mukoma KB kuvadi kudzokera iko kwavakaromba vonotaura kakuti ndo mamiriro aita zvinhu mwana haana kutevedzera haana kuita follow my instructions zvinhu zvabhenda saka ndinoda kubatsirwa zvakatotaurika mukoma KB vakawanda vakati dai madzokera nekuti mukadzi uyu wavaifamba naye anga atosviba munzvimbo vanogara munzvimbo imwe chete achinzi ndiye akonzeresa mukadzi akasvika pakutaura kuti aiwa inini munhu akandibvunza kuti kwamakafamba makarapwa kupi maimborwara ndikakuudza kuti apo ndo pandakarapwa hazvina kuti inini ndinda kurapa ndizvozvo ndakuratidza pandakarapwa ndosvona vakataura paka Bowera 07 cheku 07 Bowera chiri kuti kudini ndiriya simudzampata tirove pakatsika ndiriya tirove pakakumbira ndiriya maika ndirove pakatsika simudzampata pakatsika simudzampata pakatsika simudzampata pakatsika Tapio. Almighty Sipaini for the pizza and pro. Fana tusipekeshana mturaima. Jumanda wakati weba kimenekea. Sipende ti horomite. 10 euro shuwini pinifo. Wakachwe.
chiti vo chiri kuti tani icho kwadi muri yezimbabwe ndapindira pakati penzvimbo yebhowera mune nyaya iri kunetsa muri yezimbabwe mukati penzvimbo yebhowera murenda mune murandakadzi angari mukati pekuti iye anogara pasi achisa zvichemo zvakawanda kungave kuwani kana mune fenyuro achisa mameseji ekuti izvo ini ndiri kutsvaga murume dai ndaona murume kuti ndigororwa kana kuisa manyuzipepa achitumira makawanda mekuti aone varume nemhaka yeye angachisa zviziso zvakawanda ende asina zuva rakambororwa inyaya yekuti muri yezimbabwe anga ane utsotsi huri paari hwokubira varume achita sikibira da kuroorwa mudzimai uyu mukadzi uyu akura sei kanga se 37 38 years okay right asi akatomboita muri ndokubva asi arugara ega saka aiti iye varume vanenge sangana navo pakai pasocial media mungambo dzine fenyuro kana mapepa nawo varume anoti ndishanyirei uyai kuno varume vomushanyira toziva aiwa nepa pakanaka waenda asvika kudaro wapinda mba make anoti regai ndikuzivisei ina handite zvokuroorwa ini shoko randida kushandisa panapa ishoko rinoshandiswa nemunhu anotengesa muviri wake kuti inini ndoita zvichifambi ini ndirifambi okay handidi kuroorwa chandoda inini mari kupinda munombari ndoda chi ndoda mari saka ukaramba kubuditsa mari yaunenge naye muhomesi ane mamonya ake 3 opinzira foni mamonya wobva auya panorohwa munhu mukomakevi akomana kwairohwa munhu akomana kwairohwa munhu hei kwarohwa vanhu vakawanda mukomakebi saka iko zvinozvi varume mukufambamo hatinonika kubvisa titsuroka pakazoita vamwe siniya unobva kumasvikoko ndokudarika nekubhowera uko tomadhoma nekamhembo aka kasisi vanotsvaga varume ava ndobva wawirirana uyu munhu wemutemo havana kuziva machisisi kuti munhu wemutemo uyu anziwa ntete hamba yakazosangana nane bhewe baba yakarohwa nekuseri kwenikiyo amai chovicho unoziva vakomba nechovicho kana chirowa amekubakuchekesa msuchu kutamba uko zvadaro baba wapinda muteni ndobva waruwa 400 years zvikanzi aiwa zvidarozvi iwewo ukazondiudza kuti iwe uri fambi chaunodai mari mitengo ine zvaingataurika chingwa chikano chikazonzi chaita sei idhora kana chadhura nenyaya yekuti ndechako ndioneza mabikiro acho pamwe chikaita dhora 10 kana dhora 10 ukona chakuita $3 hazvisirizo kunze ndipei 400 yangu ndobva kwashedzwa mamonya aya maiwe mdara chibva sotwa avanoziva mutemoka ava havana kufonera mapurisa ekubhowera ndobva vafonera mapurisa ekumasvingo masvingo echibva yabata bhowera vakugamuchidzana vega vemutemo kuti vakomana batsirai munhu ari pakati pari kuitika zvakati murume uyu akakanganiswa murume uyu akabatwa nasisi ava nemamonya aive munhu wemutemo papi chaipo mupurisa musoja kana kuti mpurisa yes okay mungazoutanga nenyembe dzipi aiwa ndibhozho aiwa ndibhozho alright okay ndibhozho ndiri kunonge ndiri pasi but ndichiziva kuti kubva apa kusvika pazviite ndakapodarika nemuofisi saka kutaura kuno kwatiri kuita musikana nemamonya amaiva nemamonya avo vakakandwa mukati vakabatwa ende kutori nevamwe 4 kumashure uko vakarohwa but nenyaya yekuti vangasingazive zvekuita vairohwa vachinyarara saka mukadzi uyu nemamonya ake vakabatwa izvezvi kubhowera vari kupolisi akakandwa varitori kurimandi mari 400 yabwerera haibwerere zvendi zvinotoda koti kacho mari haina kudzoka saka ofisa vari kupi izvozvi masvingo here kana kuti bhowera ai vakadzokera masvingo bhowera kufamba kako vakanga vasakani kunzi we kuno kundodawo munhu ofisa havana mhuri here ane mhuri saka kuti kumhuri uku fedha racho rakasvika here ndo zvakaitika ambeno ipapo vachi kuti fedha rakasvika here but chafarira vanhu chiri ndechekuti vakagaridzirisa imwe nyaya yanga yakavanda ndizvozvo zvokuti vanhu vaigara vachingorohwa vachiita sei ende chero kwarohwa mari yako hauna zvekutaura ende vanhu vanga kutoziva kuti umu kana uchipindamo pinda netenzurazi yako iyoyo ukangopinda neimwe iri pasaidi yaunoti ndeyako chete haudzoki nayo ichi chekubhohera choda kumbowachwa kuti chitene nefasapaka harare chemuharare chiri kuti kudini papa isabel ndozitaura taurai nditsizire fafaidzai nyaya yemukati mekuta reharare mukoma kb ine mwanakomana anogara pamba
pambapo akasiwa nomubereki wake zvikanzigara pano achigara nemaroja pamba apa akaudzwa kuti mukomana uyu ane 23 years kuberekwa asi anogara ega murumu yake yaanogara but shoko raakasiwa mukoma KB nderekuti hautenderwe kunoita chimbuzi muchimbuzi beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni wo varoya vana piro mumba iwe pulo man selector pane mwanakomana akura sei 23 years ari mwanakomana. Yes, mwanakomana mukoma KB anogara pamba pababa vake vane dzimba dzakawanda asi mukomana uyu anogara pamba apa achigara nemaroja asi achishandisa yake rumo. Okay, mukomana uyu mukoma KB ane mashoko akapiwa nemubereki vake vanobaba vekubereka zvikanzi mwanangu kugara kwauri kuita pano ona masaganda siya munomo aya ndio manosira chimbuzi umo uchishengeta umo right. Autendero kunotora chimbuzi chako muchimbuzi kokuflasha kana mablade toilets kana musango kana masagaya azara ndiri ndiro ndichicollector ende chokwadi mukoma KB pane rimwe sagara katozara rakakuzitirwa na baba kwanza vanoenda naro kuplot. baba vanogara kupi? Vanogara mugutare Harare baba vatori nezvinhu zvavo. So mukoma KB kuti nyaya izobuda zvakanaka inyaya yekuti pakasvika vanhu vanobatsira padhuze ndo pakazosvika ari mukati mekuda kubatsirwa achibva atonzi aioni nyaya dzakadai zvikanzi ichokwadi ndo zviri kuitika. Inzwai zvimwe zvakazoitika mukoma KB. mukomana uyu akazobuda pamba achibva aenda kune imwe hama aenda kuhama ndokubva zvamubata kuti anofanira kuti aende chimbuzi ari kupi? Ari ikoko ku next door ndokubva anoita chimbuzi muchimbuzi ikoko achidzoka kumba mukoma KB ndokuona chimbuzi chake chitori mumba pasi. Zvakapa kuti azive kuti ini ndakanzi chimbuzi handitire kumwe kuno. Saka iye akatozochibvisa kuti chidyora kuchisa musaga mumba maari kugara izvezvi zvitorimo. Kubva pamba apa panogara kusvika kuhama kwaakanoshanya akanoitira chimbuzi akazochiona chiri kunyumba pakareba sei. Mutori muguta rera andofunga kuti muguta zvakare Harare andofunga kuti panotokuona 3 kilometers amai asi akazochiona chiri kukumba. Saka munhu aunza nyaya ndiani? Ndiye mukomana KB. Ndiye mukomana mushure kubatana nemubatanidzo uye nemunhu aida kumubatsira ndo pandakazoshedza kuti mune munhu ndiro kumubatsira but one mashoko anawo. Regai tidzoke manje tichibata kanyaya iye muHarare yaunzwa nababa. Iwe autenderi kuti uende kunoita chimbuzi Samuel ende kana uchinge waita unoisa papepa apa kana kuti paplastic iyi kana kuti pazenge iri uchidyora uchisa musaga ende anotaura mashoko ekutizvo vakatomboya kuzotora mamwe masaga vachienda. Saka inini pandakazobuda mukati mekuti ndanzwa kuti pane vanhu vari kubatsirwa apa regai ndinobatsira ndo pandakasvika ndichisanangudzo ndiri mukati mekuchitaura uyezve pandakabuda ine ndichiti regai ndimboenda ukuhama pandakanoitira ikoko ndichidzoka kumba ndakaona chimbuzi chechitori mumba chiratidzo chokuti handifani kuti chira Samuel ndofana kuisa musaga omo. Right. Saka iko zvinozve ari mukati mekuda kubatsirwa but munhu ada kumubatsira asati adzokera ide ende tafuna kuti tochende tose musi wesande semukati mekunyoreva but tikazokundikana nokuda kwezvimwe zvaitika. So ndichanzwa mukoma KB kuti patichasangana naye mangwana kwane danho ripi uyezve mukati mekubatsirwa pane zviri kubatsirika here kwaivo baba yake havana chavakazoziva iri pamusoro pekuti ane kubatsirika kwada kuita ende iye anoti nguva yose izvezvi ndo pandiri kuzoona kuti zvinhu zvandaita ndairwara nemujereri kandi ndinopenga asi handipenga ndirwari but ndakutoona kuti zvinhu zvandaitaka kandi zvandiri kuitiswa hazvizirizvo. Baba Isabel zvaane nguva yakareba sezvichiitika. Ane nguva yakareba mukoma KB kwai kubva kare ende inini kubva ndichienda kuchikoro ndaenda ndakadaro ndichigara ndega asi chikafu changu ndaipiwa chese kusvikira ndatozosiya chikoro iko zvino zvandichaenda kuchikoro anditorine kana basa nacho kana ivo vabereki vangu vatondibvunzi kuti inini unoda kuchikoro here kana ndichisei usati uenda kuchikoro ndiri kugara mumba. Baba Isabel nyaya muri kutaura iyi iri very sensitive. Yes. Ngatitariseka kuti chimbuzi kana uchichisaka musaga ari kuchichengetera pa mumba maanogara imomo ndo mazviri kugara imomo. Kuvamwe vanhu vari kugara kamumba imomo havasi kunzwa here munhu uyu zviri kungoitika mumba make ndo maari kuchengetedza imomo ende pamba parikunza vanhu vakawanda vamwe vari kungobuda vachienda vanhu vangasingazivi chiri kuitika ende ari kutoti vanhu ivava vamwe vacho dzimwe dzenguva vanenge vachinzwa kuti maybe pane sime iri kuitika but havasi kuziva zviri pai
zvirumba mangu. Baba paukayo vachitora karimwe saga vakati kudini? Akatomuudza pakutanga kuti ita zvinhu izvi uchisa musaga. Ini kana saga richinge raita zvakawanda ndinoya ndichitora sikutora kwavanoita kana vakuya. Vana varimo mumhuri iyi vakawanda sei? Kwanzi vana vese varipo 4 but iye ndiye akaisiwa kumba kwari 1 ende anokuziva zvake zvanoita iye. Haatozivi kuti kune vamwe here vakaita saizvozvo asi anongoziva iye kuti ini ndakanzi ndiite izvi ndobva ndapiwa imba yekugara. Mubatsiri akamuudza nezvenyaya iyi haasati amubatsira. Haasati amubatsira. Taitofanira kuenda tese musuzandi. Right. Asi takazokundikana kuti inini ndiye ndakazokundikana. Right. Saka iye anogona kunge akaenda ega. Anogona kunge akaenda ndosaka ndichiti ndoda kuti ndizoenda kuti mangwana pandiri kusangana naye zvakazosvika papi ndichibvunza nemubatsiri wacho nekuti mubatsiri anogara kuuta force. Ya zvakaoma. Muri yeZimbabwe muri kunzwa kachemuHarare. Mwana arauziwa akaudzwa nevabereki kuti kana wafunga zvokuenda kurest room anditika saka iri bhenza byaunenge waita untira musaka umu. Choficho tungandirona taitaka. Iye mukomana uyu wekugara nesaga rechimbuzi mumba handizivi zvinogona pane vamwe vanogona nguva vari kudya izvozvi stori henyu anokwanisa here kuti tumiyawo pikicha kana pane zviripo izvozvi. Inini pachangu chapo mukoma KB mangwana ndinenge ndiri panzvimbo. Mutitumirawo pikicha saga iradzara chini chimbuzi. So that vanhu kana tichitaura nyaya idzi tinopa disclaimer tokanda pasi paWhatsApp channel yedu toti kana muchida kakuona zvatiri kutaura izvi kana wakasinga ndakasei unotarisana nechimbuzi kunowa naibhozho nabhonzo mai wemumba umu aimugara seiko nenyaya yekunuwa. Ndinonzi mai yanzi Roreniko Farao Chiso Pazinyanga. Mumba munogarika sei ndio mubvunzo wandabvunza. Kununga baba Isabel. Alright, panoda ka budget posho nguva yake yekutaura nyaya hona nawo wakumukata asati apedza nyaya yechimbuzi iyo ingawani azoipedzisa panenge pane maadverts anenge achidaka kupinda panguva yaanenge achitaura ipapo. So tinofanira kumapinza maadverts ozodzoka achipedza kanyaya hatikwaniseka kuchinja program nokuti vanhu vanoadvertise vanotouya pachirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe Kanyemba Bonzo na Bosho Ngora. Sorry henyu kana nguva ichita shoma asi vanouya panapa vachitengesa. Imimi kana mune kambani yenyu munobvumirwa zvakare kuya muchitengesa panapa nokuda kwekuti ndipo patinokwanisa kakuwana mari dzokuti Bosho Ngora afambe achiuya akakuzotora nyaya dzamunozonzwa dzacho. Kana pasina mari yokutengesa yacho haakwaniseka kufona kana kufamba. Sorry ipa